Maikisha ndambe kuudza kwa ndazobata kanazi. Ndizvakaoma shuwa tete. Ndaisambofungira kuti ndichaona zvakadai soizvo. Aimboramba mazuva ese aya. Ndaizviziva mufoni make magara muchipinda mameseji. Asaita nayo. Izvika izvo ndazvozvibata. Tete. Munoti kuti ine nyaya. Inini azvinonetsa tete. Zvinonetsa ndaimbovabvunza wairamba. Mazozviona kana asi mazazosvika. Zvinonetsa because inini ndakatoenda kwandakaenda zvinonetsa zvinonetsa because ndaimbotaura pese inini zvinonetsa zvakutoda sekuru because inini ndakatoenda kwandakatoziva mari yangu ndakatochirwa mari yangu nazo. Asi tete ndakambozvitaura wani ndichikuudzai kuti musukuru wenyu ari kuhura but mairamba ngoramba wako chikuruka ungadii asi maiziva nyaya ndasingaiziva endaitoziva kana ndasingatomboziva zvinonetsa bozi inini apa ndozvitawo sei ngatitaurirane baba ina kunotaura kana nyaya indotopira maoko masekuru kozi ndakatochirwawo mari ngatitaurirane ndaigara chitombochitaura kare ndaizvitaura nhasi ndazozvibatira zvinonetsa kuti vanongafambi ndochanosimbisa ndaitoziva izvo nacho ndatozvibata ndatoziva ndaizvitaura ende wandinyadzisa sekuru ndokutozira maoko masekuru wandinyadzisa kare ngatitaurirane baba mnini zvinonetsa tete bati mairamba ndaaramba kana mainini shumu dzangu dziliaa haina ndichazvikwanisa saka inini muzukuru wenyu handichada muone kutamba ndizvo muone kutamba ndongokusiyira nhamba dzekwasekuru rakuenda handichamuzvikwanisa tete zvese ndaimuitira panangana chandaitadze imhozva ndangosiyira maoko menyu mimuona kutamba ndakupai nhamba dzekwasekuru ndokupai muchaone kutamba.